Makadiva diva vateereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano pachaneu yaAntimamo. Zvisinei, regai ndipinde straight mumaconfessions edu andauya nawo in this episode. Hi Antimamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete inini ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. Tete ndakasangana une the strangest thing in my life ende zvino izvi zviri kungoramba zvichingoitika time and again. Handizivi kuti zvinhu izvi zvingaperawo sei. Zvakaitika ndezvekudai, inini ndinoshanda kune imwe mine yandinoshanda, so I stay very far away from my family. Kutobva kumaini kwandinoshanda kunonzi kumurowa ndichienda kumba kwangu kwandinogara ndinotokwira mabhazi maviri chaiwo. Saka zvakaitika ndezvekudai, one day ndakabuda pamaini ndokubva ndaenda pamashops ekwamazviwa, apo pandainge ndichida kuti ndingoenda ndingonotandarawo zvangu ndiripo ndichiwaila waila semunhu ainge achifila lonely. Ndakaenda pamashops paya ndokusvika ndokubva ndatanga kunwa doro pamashops anonzi epazuruvi, ndokubva ndatanga kunwa doro ndiripo ipapo ndokubva ndadhakwa. Saka time yandakadhakwa iya ndakabva ndangonzwa kuti no, let me find someone anondivaraidza wekutandadzana naye, because pamaini pedu painge pasingabvumidzwi kuti unge uchipinza munhu, painge pasingabvumidzwi zvamuchose. Saka ndakabva ndatsvaga ka accommodation kekuti ndinge ndichingospenda night nemunhu wangu wandainge ndichida kutsvaga. Saka zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndaita zvekuenda kumaraini pane umwe mukomana wandaingowirirana naye wandaiziva achigara ega. Ndakasvika ndokubva ndamukumbira ndikamuudzawo kuti ndainge ndakabatwa nechikara, saka ndanga ndiri kudawo accommodation yekuti ndirare. Mufesi uyu akabva anditi no problem, mugonongoita ka 10 mari, mukaita ka 10 mari accommodation ndinokupai. Ndakabva ndatora right, it's fine, mari it's not a problem. Ndakabva ndamupaka 10 mari kaya, ini ndaitoziva kuti besi ranga rava sorted kudhara. Ndakadzokera pamashops ndokubva ndatanga kunonwa doro futi zvezvekare ndichimbomaster chigemu chacho ndichitsvaga munhu wandingapika kuti ndingapika ani. Saka pamashops apa painge paine chimwe chipitipiti chainetsa, because vasikana vazhinji vanga vari vechidiki apa. Apa vanga vane imwe tsvina isingaiti, munongoziva zvevasikana zvekumusha kuti zvinenge zvichitonhuwa wete chaiyo. Saka ndakazobuda mubhawa nekuda kwekuti ndainge ndichinzwa kutsva, ndokubva ndanogara zvangu nechepanze pavheranda ndichitenga doro rangu ndichimwa ndiri ipapo. So from afar ndakaspota another girl ainge akamira nechekutara uko ari ega. Musikana uyu ainge akatopfeka miniskirt, asi ainge achiratidza kuti munhu ari kutsvaga transport yekuenda somewhere. Apa time dzadzatova around kuma 9 kuma 10. Saka inini brain dzangu ndakangozvudza kuti rega ndisimuke pano ndinde ndinotaura nemusikana uyo, since adokeregwa zvimwe pamwe kuda I might convince her tikaenda tikanorara kubhesi kwangu, then iye ndomubhadhara ozomuka achidzokera hake mangwana. Ndakasimuka pandainge ndakagara paya ndichinwa wawa tete ndokubva ndaenda pamusikana uya. Ndakasvika ndokubva ndamumhorosa for the first time, hana kuresponda. Then ndobva ndati ndeipi sister muri sei, zvikanzi muri sei ko mukoma. Ndikati ndiri boy inini, ko kwakanaka here muri kufamba mausiku? Akadai zvikanzi iyi ndadokererwa ndichibva kumurowa uko kumaraini ekumurowa, ndiri kufanirwa kuti ndirare ndanosvika kuzvishava nemanheru ano, but manje transport iri kunetsa zvisingaiti. Ndakabva ndamubvunza inini ndikati saka zvino muchaita sei, because right now time dzakutoenda kuma 10 and atova mausiku, and it's very dangerous kuti munge muchikwira transport yemausiku because ndipo pakuzobiwa. Musikana uyu akataura kuti iye she doesn't have a choice, because aifanirwa kuti kana achinge akwira mota dzezvishavani ochizonobata mabhazi anoenda kuBulawayo, because ainge achifambira zvinhu zviri agent.
takamira paya tichitaura nyaya tete kusvika kuma 12 ndipo pandakazomudza ndikati ah my sister kwakutosvika pakuyedza takangomira pano komadini mangotsvaga pekurara zvenyu mukarara mukazongomukira mangwana because zviri zvanhasi matokundikana tarisai moni 12 o'clock yatosvika pakuchaya musikana uyu akabva ati handina kwekurara because kwandabva kumaraini kwandabva kutori kure maraini andabva ndabva kumaraini ari kudhuze nekumurowa chai iko uko saka kuti ndifambe netsoka ndidzokera hazviti ende izvezvi kuti ndingava ndichatarisira kuti pane mota inopinda mukati ndinenge ndichitonyepa because matajeka ose atopera ndakabva ndamuti inina heaven accommodation yandabhadhara we can go and sleep there musikana uyu haana kumboramba akabva ati it's fine no problem tete ndakabva ndatora musikana uya ndokubva ndaenda naye ndakanosvika pamba paya mukomana uya ainge atobatirwa nehope atorara ndakati ndichisvika paari ndakasvika ndokubva ndatogogodza ndokubva amuka ndobva andipa makii akangoti ablazi madzoka ndikati hongo zvikanziko oi makeys awa mupinde muden menyu muya ndokubva ndatora makeys ndokubva ndapinda muimba iya ndokubva tarara nemusikana musikana akanditi iko please inini ndiri neproblem yemaziso saka ndiri munhu asingafariri light handingakwanisi kurara ndakabatidza light zvamuchose apa ndainge ndakabatidza tochi yefoni but ndaiti ndikazama kumuongorora face yake ndainge ndisinganyatsokumuona zviri clear saka ndakangomudza kuti space iripo yekurara ndiyoi we can share the space if you don't mind musikana uyu akabva ati no problem it's okay as long as ndiri safe hazvizofanani nekurara paside perod zvisinei takabva tarara nemusikana uya munongozivawo semunhu wandainge ndisina kutaurirana naye kuti ndichazonge ndichida kuita bonde naye ndakabva ndangotanga kuita zviya zvekungomuswederera mudhuze make ndichida kuona reaction yake time yandakatanga kuswederera mudhuze make ndakabva ndaonawo kana naiyewo achiresponda then ndakabva ndatanga kumubata-bata ndikatonzwawo kuti aiwa iyewo she didn't have any problem aitorespondawo zvishuwa achiratidza kuti zvainge zvichiitika apa ainge achitozvida ndipo paya patakabva tatanga kubatana-batana tete ndokubva ndatora munwe wangu ndokubva ndaisa kusika rudzi yake because usually inini kana ndichirara nemudzimai asiri wangu ndinotanga ndabata-bata kusika rudzi yemunhu ndonzwa kuti kwakamira sei in case kana kuine maronda ndoziva kuti time yandinenge ndichikubata iya you are going to respond zvinoratidza kuti uri kurwadziwa ndakamubata-bata ndikamukanya-kanya musikana ndikanzwa kuti aiwa ainge ari safe apa ndakazongotora musikana ndokubva ndakanganwa kuti ndinge ndichitenga makondom zvadaro tete ndipo patakabva tavaka bonde redu zvakanaka-naka kutaura chokwadi ndakanakirwa handidi kunyepa ende iyewo musikana airatidzawo kuti ainge achiinjoya zvisingaite usiku hwese tete takangorara tichingorarana kusvikira kunze kwanoedza kuti we kwakazoti time dzichichaya around kuma 4:00 musikana uya akabva amuka akati ah inini I have to go nekuda kwekuti ndiri kuda kunobata transport nekukurumidza ndakabva ndati it's fine no problem rega ndikuperekedza akati no you can rest inini ndoenda ndega patiri panapa padhuze handikungonomira patara chete ndakabva ndamukumbira phone number dzake because ndainge ndanakirwa naye ndatozvipira kuti uyu chero kuti ndizogara ndichionana naye aite mukadzi wangu wekunoku kubasa it was fine because ainge andihandler in a way yekuti kana neni ndakagutsikana nayo saka akabva andipa macontacts ake inini ndokubva ndamupa macontacts angu ndokubva atondisira message yakanzi hi to confirm her contact then ndakabva ndasevha namba dzake musikana uyu akagadzirira ndokupedza ndokubva abuda ndokubva aenda time yaakabuda achienda kuti ainge achinomira patara I noticed kuti ainge akanganwa heti yake yemumusoro since ainge ari munhu wandainge ndisingazivi ndakaona kuti zvaisaita kuti heti yake ndiisiye pamba apa kana kuti ndiitakure ndinde nayo so ndakabva ndamanya immediately achangobuda mumba ndinga
ndakangoti panga pasina kukwana kana 1 minute achangopedza kuvhara do ndakabva ndabuda ndichida kumudedza kuti ndinge ndichimupa heti yake ndakamushaya apa direction yekubuda nayo kuenda kugede kuti uende kutara yaingova imwe chete ndakamhanya tete kusvika ndanosvika pandakamutora handina kana munhu wandakamboona ndakazvibvunza kuti munhu abuda mumba izvezvi anga atovhanisha zvenguva izvekuti handichamuoni vandangoti anyway hazvina basa rega ndingotora heti yacho ndingoichengeta since taexchange manamba ndichazomufonera ndomupa heti yake ndakazoti ndichimuka mangwana makusense munhu ainge anwa doro ndanga ndakatorohwa nebhabharazi ndobva ndatomuka ndichitaura nemufesi uye ndichimudza kuti bhebhi rangu randanga ndiinaro ramuka richienda because anga achida kunoenda kushavani kuti anobata mabhazi eBulawayo ndipo pakandibvunza kuti makauya nemunhu here imimi nezuro ndikati ehe hauna kuona munhu wandainge ndinaye akabva aramba tete akati blazi pandakabuda apa ndichikutambidzai makii mainge mungori 1 ndikati iwe ndine munhu wandainge ndinaye wandainge ndakatobatana naye mawoko ndakaona kuti handingaiti maintroductions because ainge ari mausiku mfana uya akaramba kati hamuna munhu wamakambouya naye then takabva tati no chirega tironde matsimba edu atakapinda pagedhe nemusikana uyu tinogona kutoona matsimba ake achitobuda pano nhasi takaronda matsimba nemufesi uya but bhutsu yatakangoona ipapo yainge ingori bhutsu yangu chete panga pasina bhutsu yemumwe munhu takatoedza kutarisa everywhere takawana kuti bhutsu yaivapo yainge ingori yangu apa chivanze chacho chainge chakakura chiri chivanze chainge chitori nemavhu zvekuti bhutsu dzaisanetsa kuonekwa kudhinda kwadzo kana iye mufesi iye akatondudza kuti bhutsu idzi dzimwe dzamuri kuona dziri pano idzi ibhutsu dzevanhu vamwe vakatouya marimwe zuru nekuswera zuru saka bhutsu yemunhu wenyu imimi yatisiri kuona munhu rudzi iyeye anyway takabva tangosiyana nazvo ndokubva tangosiya zvakadaro inini ndakazodzokera hangu kubasa kwangu kumurowa ndokuenda kubasa ndakazoti 2 days after ndabva kuya kwandainge ndiri chizvigunwe zvangu izvi zvandakashandisa kubata sikarudzi yemusikana uya zvakangotanga kungowora mbijana mbijana zvakangotanga nekuguduka nzwara zviya zvekuti nzwara dzemumaoko dzinongotanga kuora zvisinganzwisisiki and I just thought kuti ha maybe a menoral infection yandaita but nekufamba kwenguva ndakatozoona kuti chigunwe chese chakabata sikarudzi yemusikana uyu chakangotanga kungowora mbijana mbijana kutaura kuno kutete handisisina zvigunwe zvinokwana kuita 2 zvepakati apa zvigunwe zvangu zvese zvakapera kuora zviri kungodyika mbijana mbijana zvadaro tete musikana uya ndakazotanga kumufonera ndaiti ndikamufonera foni yake yaisapinda zvamuchose but kana iye akandifonera ndaitozongoona yava missed call so it happened kuti one day akafona ndakabata foni yangu mumaoko ndokubva ndamudavira takatotaura nyaya chaizvo ndokutopedza ndikamubvunza kuti uripi she was claiming kuti iye ari kuBulawayo saka ndaitomubvunza kuti unodzoka rini because I miss you akati ndichauya handizivi kuti ndinouya rini but tichakaruka tasangana futizve zvekare antimamoyo inini handina kumbogara ndafunga zvakawanda ipapo then zvakazoitika ndezvekudai ndiri kubasa mukuzonotaura nyaya neumwe mufesi wangu ndichitomuratidza zvigunwe zvangu kuti ona zviri kuitika pamaoko angu akabva angonditi naiwe hauna kumbogara wasangana nemusikana akadai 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 here ndakamubvunza kuti wai wabvunza zvikanzi because chirwere chako chauri kuita icho mumaoko chirwere chakambosangana neumwe mudhara wandinoziva anogara local mushure mekunge akecha chimwe chipoko chinowanzokumira pazuru viso tete ndakavhunduka ndikati uri kuti kudini iwe zvikanziko ehe pane mumwe musikana so wekuti kana ukaenda pazuru vipa mashops ukanogara ipapo unomuona nguva dzakapera pera kuma 9-10 akamira ipapo achizvita munhu ari kutsvaga transport yekuti aende kuzvishavane musikana iyeye ukangoera wamukecha unenge watochekera ndizvo zvakaita mudhara iyeye akarara nemusikana iyeye maoko ake ndokubva anobata sikarudzi yemusikana iyeye kutaura kunoku hatomborina kana zvigunwe mudhara iyeye zvakapera kuora zvese ndokubva zvadona tete ndakavhunduka ipapo
akabvatondiudza kuti chirwere chako ichi let's hope hauna kukecha musikana iyeye because munhu wese anokecha mwana iyeye anotoonekwa nezvigunwe zvake. Tete ndakabva ndafamba to confirm if this was true. Ndakanobata zvechokwadi kuti nyange kwandakafamba vakandiudza the same thing kuti makakecha chipoko makarara nechipoko munhu akafa. Apa mushure mekunge ndanzwa nyaya dzakaita saidzodzo musikana uya avakuramba achingondifonera non-stop achinditi uya tisangane uri kupi. Ndikaramba anondibvunza kuti unoda here kuti inini ndikutsvage kana kuti wouya wega. Kutaura chokwadi tete zvino izvi zvino zvinondipa stress isingamboiti because every time ndinoona ma messages ake ma missed call ake ndikaedza kumufonera back inini namba dzake hadzipindi zvamchose and sometimes kana ndakarara ndinotomurota achitouya kuhope kwangu tichitoita bonde nyangwe ndiri kumba kwangu nemukadzi wangu ndinotomurota ndichitoita bonde naye zvekuti ndinotosvika pakumuka ndakatotesa magumbeze magumbeze akazara hurume wandinenge ndarasa ndichiita bonde nemusikana uyu kuhope. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Tiudzeiwo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi but this is very very scary. Chero ndakambonzwa vanhu vaitaura zvekuti vakakecha zvipoko kana kuti vakarara nezvipoko. This is too much. This is too much. Zvakanyanyisa izvi zvisinei kana varipo vakamboita encounter nezvipoko kana kuti vane nyaya dzakaita seidzo. Please don't hesitate to hit my inbox. Oh, kutiudzawo kuti kana makambokuvara maronda ezvipoko akazopora sei. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Musakanganwa kukomenta, kulaika uyezve nekusubscribe.